13. This is 1 kusvika verse 4. Mapisarema 104 verses 1 to 4. Mapisarema 104 verse 1 verse 4. Mbidzai Jehova mweya wangu, Jehova Mwari wangu, mure mukuru kwazvo, makapokedzwa nokufukidzwa noumambo. Imi munofukidza nechiedza sechisimiro, munotatamura kudenga denga somucheka wetende. Ndiye unoteya matanda edzimba dzake mumvura, unoita makorengoro yake, unofamba pamusoro pamapapiro emhepo, unoita mhepo nhume dzake, nomoto unopfuta vashumiri vake. Shukran. Tikira espaço. Tá, o que é o antigo esse? Tentava passar no pamari. Amen. Vamos ter na mari kuti wakafadzwa nazvo kuti atiite chikamu chamaonekere nekuratidzwa kwezvinongova iye musimba roumwari hwake. Amen. Mwari wakaramba kuti aite mufananidzo kana chinhu chinovezwa chinogadzirwa chiine chimiro chezvinhu zviri panyika kana zvinokambaira kana kubhururuka kana zviri chero chakasikwa kuti zvinzi ndizvo zvakaita Mwari. Nekuti Bhaibheri rinoti Mwari haagoverani nomumwe kubwinya kwake. Saka kana kubwinya kuri kwaMwari hatingatore chakasikwa tochiti Mwari wakafanana nechiti. Nekuti Mwari paakaita zvinhu haana kuzviita achitora pamufananidzo wezvaimbovapo. Paakasika mhuka, paakasika munhu, paakasika nyika, hapana paaitodzera kana paainokopa achiti saka ndaakuita ichi chifanane nechichi. Asi kuti Mwari wakaita zvose kubva pamafungire namavonero nekuda kwake. Saka pane izvo zvose Mwari zvaakaita, Mwari wakada kuti pave nokuratidzwa kwokubwinya kwake. Saka Dhavhidhi aitaura pamusoro paMwari haati ungava wakafanana namakore kana nechiedza kana nazvose. Unotaura pamusoro peukuru hwaMwari achihuratidza mune izvo zvaakaita uye zvaakasika. Saka kubwinya kwaMwari, Mwari wakafadzwa nazvo kuti akugarise paakada kuti kugare. Saka kana kubwinya kwaMwari kwagara paakada kuti kugare, paakada ipapo kuti pagare kubwinya kwake, hapatorere Mwari kubwinya. Ndokuti rugwaro runoti shoko rakazova nyama tikaona kubwinya kwaMwari. Saka kana tikaona chaitwa naMwari chinodzorera kukudzwa nekurumbidzwa kuna Mwari. Sekera isu Mwari wakafadzwa nazvo kuti tive mavonekere ekubwinya kwake, kuti simba rokubata kwake nekuita kwake zvive makwanisire emaruramire ekuonekwa kwezvinongova iye. Ishe vatibatsire. Saka taona pana Mapisarema Dhavhidhi unotaura pamusoro pezviri ukuru hwokubwinya nesimba raMwari nekubata kwake. Ndo zvakafadza Mwari, ndo zvakada Mwari kuti ukuru hwake huratidzwe.
Saka toda kungopfurira mberi tichiona Mwari paakaisa kubwinya kwake. Amen. Kana Mwari wacheta kubwinya kwake, mararamire namaruramire epakaiswa kubwinya kwa Mwari panongoparidza, panongoratidza chinhu chimwe chete chekuti Mwari vave ndivo vanokudzwa. Mwari wapa pfuma yose nezvose zvakanaka zvaakapa nokuisa kuna Job. Job anonzi wakava munhu wakanga akarurama. Pfuma yake nekukurumbira kwake nezvose zvaiva iye zvakaita kuti Mwari vakudzwe neupenyu hwake. Zvakaita kuti Mwari vazivwe kuti ndi Mwari, nekuti Mwari vakaonesa nemaari zvaive ripfuma yekubwinya kwavo. Saka kana Mwari aite chinhu mumunhu chinobereka kana kuti chinovaka maari chinhu chisingazvununguki, chinhu chiri permanent, chinhu chinogara. Whatever Mwari zvaangaita muupenyu hwako, izvozvo zvinosimbisa umwari hwaMwari, zvinosimbisa kubata kwaMwari. Ndochikonzero mukatarira pane vose vakarumbidzwa pamusoro pekutenda kwavo, Mwari wakabata navo nenjira dzose dzingaonekwa kana dzingafungwa kana dzingararamirwa navanhu. Soromoni, Mwari wakaratidza ukuru hwake nesimba rake mupfuma yaakamupa. Saka pfuma yakapiwa kuna Soromoni yakavaka uye yakaumba. Jesu voti iye waiva neuchenjeri kana kuti waiva neukuru hwaaiva nahwo nokuda kwokuti Mwari pane zvaakaita maari. Muimbi unoti vamwe vakapfuura nomumoto, vamwe vakapfuura nomumvura, asi vose vakapfuura nemuropa. Amen. Vamwe vakachekwa nejeko, vamwe vakakunda madzimambo, vamwe vakadzingira hondo. Zvese izvozvo Mwari waizviita kuti Mwari varatidze kubwinya kwavo. Tikatarira Soromoni, wakanga akafuma zvakaita kuti mambokadzi wezasi abve 3 months ari munzira kufamba kuenda kuti andoona umwari hwaMwari waiva muna Soromoni nekuda kwepfuma yaaiva nayo. Johani Mubhabhatidzi kuda haana kumbopfeka bhutsu muupenyu hwake hwese, aigara murenje musango achidya uchi, akafuka dehwe uyezve nebhanire rengamera. Asi Jerusarema neJudhea rose vakakoromoka kuenda kunoona Johani. Saka Mwari haalimitwe kana kuti Mwari haakoneswe kuonesa ukuru hwake nokuda kwechimiro chingava munhu. Murombo hwaJohn tinoona Mwari. Anti munozviona? Totora Job, mupfuma zhinji aiva nayo tinoona munhu anotya Mwari achinzvenga zvakaipa. Pfuma iyo yabviswa neutano hwake hwabviswa, tinoona munhu
anonamata Mwari achiti Jehovha wakapa, Jehovha wakatora, sarake ngarikudzwe. There's a permanency. Pane chinosara chinogara mauri kana Mwari vakabata newe vachida kuti kubwinya kwavo kuratidzwe. Hazvine chavapfuura nomukati macho. Usatsvaka nekungoshuvira dai zvanga zvaita zvakagwinya izvo zvaSoromoni. Aiwa, hatisi tese vana Soromoni. Ati munoona, Mwari achida kuratidza chinhu chinogara. Wakatendera Lazaro kuti asava nechero chaangava nacho chiri chake muupenyu huno, achipona nekunonga zvabva patafura ravanazvo. Asi kubwinya kwaMwari kwakaratidzwa maari, kukavaka kusazununguka kwakaita kuti pakuguma kweupenyu hwake andova pachifuva chaAbhurahama. Saka ndiye Mwari wakatidana kukubwinya kwake, musimba roumwari hwake. Saka Mwari unotipfuudza kana kuti Mwari unotifambisa nenzira inofanira kuti ichiva zvibereko kana ichiva kupfuudzwa mberi kwekuratidzwa kwaMwari achikudzwa neupenyu hwatinorarama. Taitaura pamusoro paAbhurahama. Mwari paakamudana akamupa nyika yaakati ichava yavana vake for a possession. Haana kupiwa temporary, akapiwa kuti ichava yake nevana vake. Anti munoona, uye Mwari wadana Abraham akaita kuti kubva kwaari pave nekupfuudzwa mberi kwechakaitwa maari paakadaidzwa. Akadaidzwa kuti anamate Mwari, akadaidzwa kuti arumbidze Mwari. Then Mwari wakamupa paakamuburisa panze akati, tariravo nenyeredzi, kana ukagona kudziverenga ndoshava vana vako. Kureva kuti pakaiswa a permanence, pakaitwa chinhu chinogara. Kunamatwa kwaMwari hakuna kuva temporal pana Abraham, asi kuti kwakapfuudzwa mberi mune ichocho chaakabereka nechakazoberekwa, zvakambachipfuurira mberi kusvika pazuva ranhasi. Takagara muno tichirumbidza Mwari kubva pana Abraham, iye wakatenda kuna Mwari. Saka Mwari haaiti zvinhu zvinopfuura. Mwari haaiti zvinhu zvinokoneswa nezvinhu zvisingagari, nezvinhu zvinongopfuurawo. Nekuti chakaumbwa mauri chakaumbirwa kuti zvigare. Towisana, hazvine chimiro choungapfuura nomukati macho. Mwari ane hanya, Mwari ane chikonzero, Mwari ane maruramire ekupfuudza mberi kubwinya kwake kusadzima nokuda kwokuti wapinda pane chimwe chimiro, chingava chokufuma kana chingava chokuva murombo, chingava choutano kana chingava chokutera hwokurwara. Mwari pane chaakada nesu, Mwari pane chaakatemera, chaakashuvira kuti chive chinogara, pave ne continuity, pave nekupfuurira mberi. Ndochikonzero achirayira Mozisi pamusoro pekunamatwa kwake mutemberi, akati paifanira kuva negwayana raibayiwa zuva rimwe nerimwe as a continual sacrifice. Pasaita zuva rinodarika Mwari asina kunamatwa nenzira yechipiriso ichi. Mwari haatiunze kuzvinhu zvinodarika. Mwari haatiunze kune zvinhu zvino at any time zvinobvisa kubwinya kwaMwari pamusoro pedu. Amen. Vaefeso chapter 1 verse 13 ne-14. Vaefeso chapter 1 14 ne-13. I mean 13 ne-14. 13 and 14.
na ine niwo makadzwa shoko rezvokwadi maari, iyo ivhangeri yokuponeswa kwenyu. Muna iye wamakatenda kwaari mukaisirwa chisimbiso nomweya mutsvene wamakapikirwa, ure rubatso nenhaka yedu, kuratidza kudzikinurwa kwavanhu vaMwari chaivo, kuti kubwinya kwake kurumbidzwe. Amen. Mwari wakatitemera, Mwari wakatidaidzira kwaari, akatiparidzira, akatiratidza shoko rezvokwadi. Amen. Chitungwiza. Now, saka zvoreva kuti chibatiso chakashandiswa naMwari kuti chitiunze kwaari ishoko rake rezvokwadi. Ati munobona shoko irero kana ragamuchirwa matiri harigone pane imwe nguva kuti ribereke nhema, ribereke zvokungoedzesera, ribereke zvokungofananidzira, ribereke zvokungoteedzera, nekuti ndere zvokwadi. Zvokwadi maonekere ari chaiwo eichecho chinofanira kuva. Saka takadaro neshoko rechokwadi chaMwari kuupenyu hwedu. Ndochikonzera apa hazvinei tingasangana nechakaita sei, tinochikonfranta, tinotarisana nacho, tinorwa nacho neichecho chatakapiwa chiri chokwadi cheuchokwadi hwaMwari. Amen. David akatarisana Goliath akati uri kuuya kwandiri neacquired knowledge, neruzivo rwekurwa rwawakatongowanawo, uri kuuya kwandiri nechakavezwa nemunhu kuti chive nhoo, uri kuuya kwandiri nefumo rakagadzirwa nomupfuri kuti rive rokurwisa. Asi ndiri kuuya kwauri nezita raJehovha. Amen. Risina parinotodzera, risina wakarigadzira, riri zvokwadi yeumwari hwaMwari. Saka au kana hazvinei wapinda pachinhano chipi choupenyu, ziva kuti zviri kukurwisa zviri temporal. Amen. Zviri kuvheksa mweya wako zviri temporal. Amen. Hakuna chiri permanent kunze kweshoko raMwari. Bless your name, Lord. Anti munobona. Amen. Saka iwe hausi kusangana nezvinhu izvi nechinhu chinoperawo futi. Saka Paul achiti was it ise Jesu akati ndakakunyengeterera kuti kutenda kwako kurege kupera. Can you see? Pave nechinhu chinogara, pave nechinhu chisingakanganiswi nekuda kweany situation yauya muupenyu hwako. I don't care ine nyanga dzakaita sei, hazvina basa ine mhumhu wakaita sei, iwe hautarisane nazvo nezvinhu zvakaitwa navanhu, unotarisana nazvo nesomething chiri permanent chinogara. Peter unoti akatendeswa shoko raMwari rinogara nokusingaperi. Amen. A bit faster. Saka ndo shoko ratakatenda. Tatenda shoko irero kwai takapiwa mweya mutsvene. Amen. Uri rubatsvo rwenhaka yedu kusvikira icho chakatengwa, icho chakagamuchirwa. Rangu Bhebha ndachiti until the redemption of the purchased possession. Mwari paakazvitengera, akazvitengera something for a possession. Amen. Chinogara, chaasingazotorerwi, chisingazobviswi muruoko rwake. Zvanzi kuti kurumbidzwa kwake kuparidzwe. Saka isisu tiri maonekere ekubwinya kwaMwari. Amen. Kubwinya kwaMwari
kwakatsvetwa kuri housed, kuri in tabernacle, kwakavakirwa munewe sechibatiso, sechinosenda kana chinotakura zviri kubwinya kwaMwari. Amen. Amen. And because of that, pane that element of permanency chinoita kuti zviri wewe zvigare. Usangotorwa, usangovhexwa nokukanganiswa nekuda kwezvinhu zvinongova mhepo inovhuvhuta. Amen. Saka pane zvinobata neupenyu hwedu maringe nekuti takapiwa icho chinogara. Amen. Genesis 17 verse 1 to 3. Genesis 1, verse 17. 1-3. Abrahamu akati asvika makore ane makumi mapfumbamwe nemapfumbamwe, Jehovha akazviratidza kuna Abrahamu akati kwaari, ndini Mwari Wamasimba Ose, hamba pamberi pangu uve wakarurama. Ndichaita sungano yangu pakati pangu newe, ndichakuwanza kwazvo. Ipapo Abrahamu akawira pasi nechiso chake. Mwari akataura naye akati, Okay. Now, Mwari unouya kuna Abrahamu nekuti Abrahamu ndiye washarwa naMwari kuti ave mudziyo unotakura nekuonesa kubwinya kwake. Saka Mwari anouya kuna Abrahamu ava namakore 99 kuratidza kuti zvinongomusikirwe zvakange zvounza Abrahamu kumugumo wake. Upenyu hwaairarama hwakange hwakusvika pakuti zvino huchiguma. Zvese zvaiveri iye, Paul anotara achiti kunyange maruramire ekuti ave nomwana akanga asvika futi pamugumo. But ndiani zvino anouya muupenyu hwaAbhurahama? Ndeuyo anoti ndini Wamasimba Ose. Amen. Can you see? Ari kuuya haasi munhu ane masimba ekungopiwawo. Achina masa masimba angapuwa munhu angagwinya kusvika papi. I was reading in the news kuti ari paakapiwa simba rekuva ambassador wopasi rino rese munyika yedu. Watorerwa overnight. Haachistori atongopofu. Zvatopera. Saka Abraham akusvika pachimiro chokuti zviri zvinongovawo zvapanyika zvinopfuura zvaakusvika pakunoita fruition, zvaakunoratidza zvibereko zvazvo. Ati munoona kana munhu akaberekwa ama akakura unopoita simba roenda richipera, zvibereko zverufu zvotanga kuratidzika maari. Musana wako gwadzana papa, padivi pari gwadzana papa, makumbo haachisina simba, kumira kwaakunetsa. Zvava zvibereko zvoratidza kuti zvinopera zvaakundopera manje. Saka ndokwangasvika Abrahamu ikoko paakanga asisachavimbi nechero chaiveri iye. Panguva iyoyo Mwari unouya kwaari woti ndini Wamasimba Ose. Amen. Iwewe nawo chifamba pamberi pangu uyo wakarurama. Amen. Saka nokuda kwekuti Abrahamu wadanirwa, waunzwa kuti ave kutakurwa kwokubwinya kwaMwari,
anodzi chifamba muutsvene. That's what we need, hama. Amen. Kana Mwari wakuda iwe kuti umunamate, kana Mwari akuda iwe kuti umushumire, chifamba nehunhu nechimiro chepermanence chisingazvununguswi. Kunamata kwako kusava kunoinfluenzwa nezvinhu zvinodarika. Help us, Lord. Anti munobona? Amen. Zvinhu zvinodarika kana zvikauya kana zvikaenda hazvikubvisi pane ichocho chinogara chakaiswa mauri. Amen. Saka chifamba zviri maringe nekugwinya kwaMwari kwakaitwa housed mauri. Influence inobata upenyu hwako haichisiri yezvinhu zvinongodarika, yava yekugwinya kwaMwari. Saka chifamba Abraham pamberi pangu uve perfect. Nekuti pane zviri kudiwa naMwari kuti kugwinya kwake kuratidzwe. Amen. Pane zviri kudiwa naMwari kuti simba rake rioneswe. Ndio chikonzero Mwari wakatidaidza kukumunamata. Pane chaida kuratidza chiri kugwinya kwake. That's why amagenesi zvinhu zvokuti zvinongotora vanhu zvisina maturo, zviri kuora, zviri kuipa kwenyika, zvobata upenyu hwevanhu, and they revere those things. Vanonofanga zvinokosha, vanonofanika zvine mbiri, ama mbiri iyoyo ichapera. Mbiri yeBhabhironi yakapera, mbiri yaAlexander the Great yakapera, mbiri yaNapoleon yakapera, mbiri yaHitler yakapera. Zvinodarika. Amen. Even wakatanga necommunism uyo wokurussia uya that police akaiunza akafunga watanoita propagate ikapfuurira mberi zvinongopera. Can you see? Zvese zvinodarika. Saka iwe haubatwi nezvinhu zvinodarika zvoita zvova nesimba kudarika izvo zvakaiswa naMwari mauri zvinogara. Amen. Saka Mwari anti kuna Abraham, famba pamberi pangu ule wakarurama. Nemhaka yei Mwari asina kuti Abraham ave wakarurama? Nekuti pane chaarida kuita muna Abraham chine that element yepermanence chinofanira kuti chirambe chiripo throughout the ages. Kusvika pazuva ranhasi chakaitwa instilled muna Abrahama chirambe chichiratidzwa nokuberekwa muupenyu hwevana vake iye Abraham. Saka Bhaibheri pano rinoti famba pamberi pangu uyo wakarurama. Amen. Ndichaita sungano yangu newe uyezve ndichakuwanza. Amen. Kana ndakuwanza ndichaitawo sungano yangu navana vako ivavo, ndichava Mwari wavo, ivo vachava vangu. Saka hapachina kuguma kwezvakadanirwa Abraham zvichapfuurira mberi muna Abrahama wacho kana ararama muutsvene. Zvouya kuvana vake zvoramba zvichienda kudakara, tadzokera zvekare musienda nakuenda pasina kuverengwa kwamazuva. Amen. Hande pachapter pamberi pacho, chapter 18. Can you read again verse 17, 18 and 19? Genesis chapter 18, verse 17. Zvino Jehovha akati, ndichavadzira Abrahama zvandinoita here? Abrahama zvaachava rudzi rukuru nesimba, nendudzi dzose dzenyika dzicharopafadzwa maari. Nokuti ndakamutsaura kuti arayire vana vake naveimba yake vanomutevera kuti vachengete nzira yaJehovha, vaite zvakarurama nezvakanaka, kuti Jehovha auyise pamusoro paAbrahama izvo zvaakataura pamusoro pake. Amen. Now, Mwari woti zvino handingavanzire Abraham. Amen. Saka zvinopiwa kuna Abrahama kuti azive zvakavanzika zvaMwari nokuda kwehis role
nokuda kwebasa rake raakatemerwa kwariri kuti afambise, kuti akwanirise, kuti apfudze mberi that economy yaMwari. Pane chakadiwa naMwari chinofanira kupfuudzwa nomuna Abrahamu. Ati munoona Mwari ada kupfuudza nekuonesa kubwinya kwake. Saka ati pachapter 17 maybe you can start from paakadaidzwa is it chapter 12. Mwari akamuchakuropafadza Abrahama, uchava baba vendudzi zhinji, vanokuropafadza nichavaropafadza, vanokutuka nichavatuka. Ari kudaidzwa pachapter 12. Pachapter 13 there is a continuation. Abraham anonzi tarisa kumshoro, kumaodzanyemba, kuchamhembe, kumabvazuva, kumavirira. Nyika yese yaunoona iyi ndichaipa iwe. Ndipo apo Lot akanga aparadzaniswa naye. Is that right? But chapter 14 there's still a continuation. Mwari anorodza Abraham ari muchimiro chaMelchizedeki, anopa chingwa newaini, anotembera muna Abrahama chinogara, oita kuti Abrahama nekuzarurirwa ape chegumi kuna Melchizedeki. Paakapa chegumi kuna Melchizedeki achina kuperera ipapo, but zvakapfuudzwa kuna Levi ari mwana wake. Saka it's an act ine permanence. Haana kuita izvozvo kuti zvingoperera ipapo. Zvaakaita zvakava mbeu inoratidzwa mumagenerations anouya. Munozviona? Pachapter 15 Mwari anoti kuna Abrahama, usatya, ndine mubayiro wako mukuru. Anomubudisa panze omuti, tarira kudenga, ukaverenga nyeredzi ndosaita vana vako. Ndizvodi? Pachapter 16 anobuya oshandura. Mukatarisa pachapter 17 pataverenga pari kuti ava namakore 99. Pachapter 16 ndo pakapindira nyaya yokuberekwa kwa Hagari, kuberekwa kwa Ishmael, nemisinterpretation yakaitwa yeshoko raMwari. Zvakava ipapo hazvina permanence. Saka pamberi apa zvonzi dzinga mukadzi iyeyo nemwana wake. Hazvigoni kudya nhaka pamwe chete neizvo zvakabva nokuberekwa neshoko raMwari. Chapter 17 Mwari oti kuna Abrahama, ndini wamasimba ose. In chapter 18 Mwari oti ndingavanzira here Abraham zvandakuda kundoita, nekuti iye ucharayira imba yake. Saka pane upenyu hwaifanira kuraramwa naAbraham hunopupurirwa pano kuti Abraham ndazviona acharayira imba yake, because pachapter 17 Mwari amudza achiti famba pamberi pangu uve perfect. Usasvibiswa, usazodzwa, usafambiswa, usararamiswa mune icho chinosvibisa, chingava chenyika ino, chenguva ino, kana chesociety yori kupfuura nemukati mayo. Ondifamba pamberi pangu wakarurama. In chapter 18 akuziviswa zvakavanzika zvaMwari. Handingavanzire Abrahama zvandakuda kunoita, nekuti maari munogara kubwinya kwaMwari. Maari mune continuation yepfungwa yaMwari. Zvaiva mupfungwa yaMwari zvinoratidzwa kuna Abrahamu. Ndo chakavanzika chaMwari ichi. Chiri kuti handingarege kumuzivisa chakavanzika, nekuda kwekuti Abrahama mutakuri wezvinhu zvinogara. You get it? Haasi munhu wekutenda kungori temporal. Haasi munhu wekutenda kwangoti kana zvinhu zvakanaka wongoti Mwari wakanaka, kana arwara ofunga kuti kuri Mwari waEkroni anogona kuporesa kudarika Mwari waanofugamira zuva rimwe nerimwe achinamata. Pane permanence, pane kugara kunoraramira, kunofamba
kunobata neupenyu hwaAbhurahamu, nokuda kwokuti wakapiwa shoko raMwari. Amen. Saka zvinonzi naMwari, handingarege kumuzarurira, handingarege kumuudza chakavanzika chezvandakuda kuti ndiite. Amen. Saka Mwari unoita sei pane ivavo vaakashanangura? Mwari unoiteiko pane ivavo vaakada kuti vaparidze, vaakada kuti vararamire, vaakada kuti vapangidze zviri kugwinya kwake? We go kuna vaKorinto vechipiri chapter 4 verses 5 and 6. Chapter 4, verse 5. Nokuti hatizviparidzi isu asi Kristu Jesu kuti ndiye Ishe, nesu kuti tiri varanda venyu nokuda kwaJesu. Verse 6. Nokuti Mwari wakareva kuti chiedza chikude parima, ndiye wakavhenekera mumwoyo yedu kuti atipe chiedza chokuziva kubwinya kwaMwari kunoonekwa pachiso chaJesu Kristu. Amen. Now, Mwari akafadzwa nazvo kuti aonese kubwinya kwake nokuda kwokuparidzwa kweivhangeri yake. Saka Paul achiti iye Mwari wakarayira chiedza chikude parima ndiye wakavhenekera mumwoyo medu kuti pakuguma kwezuva zvokwadi yake inounzwa bedzi nesimba roumwari hwake ivake matiri ugaro hwekugwinya kwaMwari. Ishe vatibatsire. Saka Mwari audza Abrahamu kuti famba pamberi pangu wakarurama pachapter 17, anouya pachapter 18 oita instill muna Abrahama, odururira muna Abrahama pfungwa yaainayo, tarisiro yaainayo, neshuviro yaainayo, ozvidurura mumudziyo wakagadzirirwa kupfuudza mberi kweichocho chiri umwari hwaMwari. Then there is a continuum. Pane kupfuurira mberi kwekugwinya kwaMwari kusina chinozokukanganisa. Saka Jakobho achizoti mutumwa waJehovha akandirwira pamadambudziko angu ose. Hakuna chinhu chazoya muupenyu hwako chichaita nullify, chichaparadza, chichakonesa kupfuudzwa mberi kwokubwinya kwaMwari muupenyu hwako. Nokuda kwokuti hauna kugamuchira chinopfuura, wakagamuchira chinogara. Ishe vakudenga vatibatsire. Now, verse 7, read on to 11. Chapter 4, verse 7. Asi pfumai tinayo mudziyo yefu kuti ukuru hwesimba huve hwaMwari hurege kuva hwedu. Tinotambudzika pamativi ose asi hatimanikidzwi, tinokanganiswa asi hatina kurasha mwoyo, tinotambudzwa asi hatina kusiyiwa, takawisirwa pasi asi hatina kuparadzwa, tinoramba tichikura nguva dzose mumuviri wedu kufa, tinoramba tichitakura nguva dzose mumuviri wedu kufa kwaJesu, kuti noupenyu hwaJesu huratidzwe mumuviri wedu. Nokuti isu vapenyu tinogara tichingoiswa pakufa nokuda kwaJesu, kuti noupenyu hwaJesu huratidzwe munyama yedu inofa. Thank you. Takatakura kubwinya kwaMwari mumudziyo wevhu. God made sure kuti haana kutiita ngirozi. Mwari akatiita vanhu vaakaumba nehuruva. Kurwara kunouya patiri, kushayiwa kunouya patiri, kugodorwa kunouya patiri, kutambudzwa kunouya patiri,
we are vulnerable. Tiri vanhu vakazarukira kune zvose zvingava madambudziko enyika. Ndizvodi? Asi Mwari unoda kuratidza kugwinya kwake mumudziyo iwoyo. Kureva kuti kana zvinorwadza zvikauya. We take Job for example. Watorerwa zvese zvaaiva nazvo. Nekuda kwokuti kugwinya kwaMwari kunogara maari, though ari mudziyo wevhu, una maruramire ekurasikirwa nezvawambenge wabata. Job haana kurega kunamata Mwari. Haana at one time yaakasiya kuperera kwake kuna Mwari. Kusvika akati kunyangwe Mwari wacho akandiuraya, still ndarama chimunamata. Amen. Can you see? Nekuda kwokuti pakaiswa maari chinogara. Namo haifane kukubvisa pasimba romukuru hwaMwari. Amen. Saka Paul achiti tinokandirwa pasi asi hatiparari. Izvodi? Tinomanikidzwa asi hatirashi moyo. Tingashoorwa patisati zvidzi kutenda kwakaiswa matiri. Asi nechatingapfuudzwa nomukati macho, it cannot override kugwinya kwaMwari kwakaitwa imparted matiri. Nesimba rechinogara chiri ivhangeri inogara nokusingaperi, rinova ndiro shoko raMwari, mbeu isingaoni. Saka takadanirwa kukugwinya kwaMwari. Amen. Now, nokuda that permanency, nokuda kweichecho chinogara, chinoita instill mauri kuti pave nekupfuurira mberi kweumwari hwaMwari mukati mako. Ndochikonzero Abraham was very careful nekuroora kwaIsaka, nokuti waida kuti kupfuurira mberi uku kupfuurirewo mberi muna Isaka. Isaka akavaone hanya nekuroora kwaJakobho kuti parambe pachipfuudzwa mberi ichecho chiri permanent chinogara. Saka Mwari akati Abraham acharayira imba yake kuti ifambe mukururama, ndive namaruramire ekukwanirisa zvandakavimbisa. Saka Mwari wakavimbisa zvaakavimbisa, but panofanira kuva neunhu huri mumudziyo uyu unoita kuti pave necontinuation nekupfuurira mberi kwokuratidzwa kwokugwinya kwaMwari in your very life. Ati munozviona? Saka at any given time and stage yeupenyu hwako haikona kuzvipa kune zvinhu sirizvo. There is a permanence youmwari mauri. Pane chinofanira kupfuurira mberi chiri Mwari mauri. Whatever stage yawasvika pairi, usabva pashoko raMwari. Amen. That's what we do. Kana tasvika pane dzimwe nguva dzeupenyu, nokuda kwokuti ndozvinoitwa navasikana vese zera rangu, saka ndangozvitawo hatozodzoka zvedu kukunamata kwacho. Ndozvinoitwa nomamwe vakomana vandiri kuona, saka ndakungofamba nenjira iyoyo, pashure apa ndozodzoka. Kana wasvika nguva yekuda kuroorwa, woti ndomboputika ndakadai so, handozodzoka. Wanga wasvika nguva yekuroora, womborashika, wozoti saka ndozongotendeuka. There's no continuity. There must be permanency. Towisana. Kupfuurira mberi kweichocho chiri chokwadi chawakatenda. And everything chinoya muupenyu hwako ngachive promotional. Chipfuudze mberi, chipromote icho chinogara chakaiswa mukati mako. Amen. Saka Abraham akava nehanya. Amen. NaJakobho paakanga akuenda kunyika yechipikirwa achibva kwaRabhani, haana kungoenda achingoenda nokuti ndoziva kuti kumusha kwababa vangu ndekuku, wangoti tumbutuku, otanga kungoenda achifamba. Tarisa every stage yeupenyu hwake nenzira yake achifamba. Akanga achifamba neleadership, nekutungamira kwaMwari. Paakasvika paJabhoku,
Mwari wakapindira muchiitiko chokufamba kwake. Paakasvika paya paakati nzvimbo inonzi Mahanaim, akaona boka ravatumwa anga ari munzira yekuenda kumusha kwababa vake. Paakasvika paShekemu ari munzira yekuenda kumusha, there was all this divine intervention. Zvinhu zviri zvoumwari zvaingovuya munzira yake. Anga asingangofamba. It was a continuation yekufamba kwaAbrahama. Nokuti pachapter 12 akanzibva kuimba yamazako. Pachapter 13 akanzitarisa kumusoro nekumabvazuva ndichapa nyika yako vana vako. Pachapter 14 anosangana naMelchizedeki. Chapter 15 anodzinga Mwari tarisa kudenga uverenge nyeredzi. Chapter 17 anodzineta shungano newe. Chapter 18 handingatongoregi kumuratidza zvakavanzika. Can you get the point? Ndo mafambiro futi akaita Abrahama, akaita Jacobo. Pakupera kwezuva anozoti mutuma wakandichengeta, akandirwira pamadambudziko angu ose. Mutuma iyeyo ndinoda continuation yemaropafadzo iwawa ave muna Ephraim naManase. Anti munobona kumenya kwaMwari hakubvi. Amen. Atina kudanwa kune chinopfuura. Amen. Hebrews book ya Veremu chapter 12. Hebrews chapter 12. Verse 18. Verse 18. Nokuti hamuna kuswedera kugomo ringabatwa namaboko rinopfuta uye kurima nokukusviba nokudutu guru nokukurira kwehwamanda nokunzwi ramashoko. Ivo vakarinzwa vakakumbira kuti shoko rimwe rirege kuzovataurirwa, nokuti vakakoniwa kutevera chakanga charayirwa, chokuti kunyangwe nemhuka kana ikabata gomo ichatakwa namabwe. Icho chakaonekwa chakatyisa kudai kuti naMozisi wakati, ndinotya kwazvo, ndinodedera. Asi imi makaswedera kugomo reZioni nokuguta raMwari mupenyu, Jerusarema riri kudenga, nokune mazana namazana avatumwa vasingaverengwi, nokuungano huru, nokukereke yamatangwe akanyorwa kudenga, nokuna Mwari mutongi wavose, nokumweya yavakarurama akakwaniswa, nokuna Jesu murevereri wesungano itsva, nokuropa rakasaswa rinotaura zvakanaka zvinopfuura Abheri. Can you see? Atina kudedzwa chinhu chinopfuura. Gomo riya pamazuva aMozisi rakapfungaira utsi. Pakava nekusviba kukuru, pakava nemheni nekuputika kwese. Kudakara vanhu vakati aiwa sachada kuzwa izvozvo, iwe Mose enda unotaura naMwari wacho uzouya uchitiudza kuno. As much as zvanga zvine kubwinya nekutinhira and all that, isu hatina kudanwa kune izvozvo, nekuti izvozvo zvakazopfuura. You get the point? But takadanwa kuJerusarema riri kudenga. Takadanwa kuungano huru yavatumwa. Takadanwa kukereke yamatangwe vakanyorerwa mazita avo mubhuku yeupenyu. Amen. Nekuti rimwe zuva, why there is going to be a shaking, why wakambozvunungusa nyika, but iko zvino akuzvunungusa nyika nedenga, kuti zvinopfuura zvibve, zvinogara zvisare. Saka don't be influenced nezvinhu zvinopfuura. Amen. Nekuti kana zvapfuura musi iwoyo, Paul anotaura pane munguva achiti, inini handidi kuzoonekwa musi iwoyo ndisina kufuka. Nemhaka yei, pane zvimwe zviri kufuka but zviri false, ndezvenhema. Handi munobona? Saka don't be found uri naked, nokuti wakafuka chinopfuura. Handi munozviona? Saka hatina kudaidzwa kune chinhu chinodarika. Takadanwa kuJerusarema riri kudenga. Takadanwa kuungano yamatangwe. Takadanwa kune ichecho chinogara.
Amen. Kwete zvinopfuura. Amen. Ndo kwatakadanirwa Ishe atibatsire. Saka pane kupfuudzwa mberi kwokubwinya kwaMwari mukati mekereke yake. Amen. Now, ezvishiri kuti Abrahama akakondakta upenyu hwake nemhuri yake kumugumo wekuti zvakatemerwa naMwari maari zvipfuurire mberi pasava nokukoniwa. Mwari akafambisa Abraham, as we have seen from chapter 12 up to that pataverenga, akafambisa Jacobo namaonero ataona. Paakazofambisa Israel, Mwari akavafambisa futi in the same way yaakafambisa na Abraham. Imi munozviziva kuti Jacobo paakafa, Joseph akakumbira kuna Farao kuti ndipe mazuva ekuti ndiende kunoviga baba vangu. Vakaenda kwaigara Abrahama chaiko pabako raMakipela riya, vakasvikapo vakaviga Abrahama vakadzoka. Vakaviga Jacobo wasiti vakadzoka. Mwari paakanga akuvati chiendai kunyika yandakapa Abrahama, ndikoko kwavakamboenda kuya vachinoviga Jacobo, vachifamba nemepu dzavo, vachifamba neGPS yavo ichivaradza kuti nzira ndei dakaravaviga Jacobo vadzoka. But pakuenda kuti vakwanirise Mwari zvaakanga ataura, havana kuenda voga. Shongwe yaivatungamirira. Why did they need shongwe kuti vatungamirire? Vanga vasingazive geographically kuti nyika yeKenani iri kupi. Vanga vasingazive kuti bako raMakipela riri papi. They could have done it. Asi zvaMwari hazvifambwi pazviri neurongwa nekuita kuri vanhu. Mwari ndiye anoratidza kugwinya kwake paupenyu hwako. Shevatibatsire. That's why you must maintain. Chengetedza the originality yeshoko raMwari paupenyu hwako. Shonga zviri shoko raMwari. Famba zviri shoko raMwari. You get the point? Nekupusa kweshoko raMwari charakati ndo chinofana kuitwa, ita kupusa ikoko ugoona kuti aukunde here pakurarama kwako. Amen. Nokuti Paul achiti Mwari akasarudza the foolishness of the preaching of the gospel. Penzi wokupadzwa kweevhangeri kuti aratidze ukuru hwake. Amen. Saka iwewe aikona kutora njira isiriyo. Help us, Lord. Chakanzi naMwari ndiko kugwinya, ngachive kugwinya ichocho. Chakanzi naMwari ndo chokwadi, ngachive chokwadi ichocho. Can you see? Ishe vatibatsire. Aikona kusiya nzira Mwari akatemera kuti vanhu vararama. Amen. Like we see zuva ranhasi, every boy, every young man andakurukwa pamusoro achiita zvikurukwa achiitwa zvino, deviating, vachibva kune zvakadiwa naMwari kuti munhurume ave. Madzimai the same, havadi kuraramirawo mukugwinya kwavakanzi ndokugwinya kwavo. They want to be perverted, vachiita futi izvo. It is culminated kusvika pakuti zvodyarika mumunhukadzi akaona mumwe munhukadzi ofunga kuti anomuda kuti vave husband and wife. Murume the same, anofunga kuti achava murume nemudzimai nomumwe murume futi. That's where we have come, because vanhu havadi kungogara the originality yeshoko raMwari. Ukarega kugara pane icho chinogara, anything can take you chikakuendesa kuma ends anotwisa. Amen. Ndochikonzero Bible kutaura chiti pakuguma munhu achazviparadza. Munhu akagadzira nuclear
power. One day, ichapwanya, ichaparadza 1/3 yezvinhu zviri pasi rino rese. Ichaparadza 1/3 yezvipenyu zviri mumvura. Ichaparadza 1/3 yemiti nouswa zvinomera panyika. Zvakabvepi pamunhu achiita maexperiments ake mulaboratory make achigadzira zvinhu zvaanofunga kuti zvinomubatsira asi ndo zvichamuparadza. Saka iwewe gara pashoko raMwari. Come what may, raramira shoko raMwari. Nekupusa kwazvo gara ipapo. Amen. One day uchazoona kunaka kwazvo. Ishe vatibatsire. Amen. Peter unotuonesa pana 1 Peter chapter 2. Can you read from verse 9 kusvika pa 12? Peter wokutanga chapter 2. Can you read verse 9 to 12? Asi murudzi wakasanangurwa, uprista hwamambo, rudzi rutsvene, vanhu vaakazviwanira, kuti muparidze kunaka kwaiye wakakudanai, kuti mubve parima muuye kuchiedza chake chinoshamisa. Up to 12. Imi makanga musi vanhu, asi zvino muri vanhu vaMwari, makamu musinganzwirwi ngoni, asi zvino manzwirwa ngoni. Vadikanwa, ndinokumbira zvikuru kwamuri, zvamuri vatorwa navaeni, kuti muzvidzore pakuchiva kwenyama kunorwa nemweya, mufambire wenyu uyo wakanaka pakati pavahedheni, kuti pavanopomerai vachiti munoita zvakaipa, varumbidze Mwari nezuva rokushanyira, kana vachiona mabasa enyu akanaka. Thank you. Isu tiri rudzi rwaMwari, vanhu vaakazvisanangurira. Izodi, a peculiar people, right? A royal priesthood. Vanhu Mwari vaakada nomavari kuti aparidze ukuru hwake. Masoro munga atidaidza kubva murima. Ndizvodi, mataifamba isu kare muutera, muzvakaipa zvose zvarehwa pano, asi zvino Mwari anda kuparidza ukuru hwake nomatiri. Ani munobona muchiziva kuti at the same time wakaipa da kushandisa munhu futi kuti aratidze kubwinya kwake. But imi, you are a peculiar people. You are not governed by the things zvinongoitwawo nenyika. Handizvo kwamunowana runziro yamaitiro enyu. Handiko kwamunowana runziro yamafambire enyu. Amen. Nokuti muri rudzi rwakatsaurirwa Mwari kuti aratidze kubwinya kwake mamuri. Mwari aamixe. Saka akati kuna Abrahama, ibva kuhama dzako, ibva kune zvinhu izvozvo. Andi munoona, haisi nyaya yengoti sorongo moyo uchizvisanganisa nezvinhu zviri kukonana neshoko raMwari. You are a peculiar people. Muri vanhu vakatsaurirwa kuti muparidze ukuru hwaMwari. Bless your name, Lord. Kuti kubwinya kwaMwari kuratidzwe mamuri. Amen. Kana zvose zvazoitika, kana zvose zvapera. Amen. David watiudza pana mapisarema kuti Mwari anoita makore ive chariot yake, ndomotikari yake anofamba nayo. Mukaona makore achifamba achimanya, you can see kuti ndi Mwari ari pachariot yake, anoratidza ukuru hwake nekubwinya kwake achiita zvose. David ari kutaura pamusoro peusikwa huri zviri kudenga. Amen. But tapedza zvose, tasvika kumucheto wezvinhu zvose, pane pachaonekwa, pachagara kubwinya kwaMwari nokusingaperi. Amen. That is Zvakazarwa chapter 21. Can you read verse 9 kusvika pa 12 zvakare? Zvakazarwa 21. Zvakazarwa 21 verse 9.
Zvino mumwe wavatumwa nomwe vakanga vane ndiro nomwe dzizere namatambudziko manomwe ekupedzisira wakasvika akataura neni achiti, uya pano ndiko kuratidza mwenga mukadzi wegwayana. Ipapo akandiisa mumweya kugomo guru refu akandiratidza guta dzvene Jerusarema richiburuka kudenga richibva kuna Mwari, rino kubwinya kwaMwari. Chiedza charo chakanga chakaita sebwe rinokosha kwazvo, sebwe rejaspisi rinovhenekera sekristaro. Rakanga rino rusvingo rukuru rurefu, rakanga rina masuo ane 12, ana vatumwa vane 12 pamasuo, namazita akanyorwa pamusoro pawo ari mazita marudzi ane 12 avana vaIsraeri. Verse 22, 23. Verse 22. Handina kuona temberi mukati maro, nokuti Ishe Mwari Wamasimba Ose negwayana itemberi yaro, guta risingatsvaki zuva kana mwedzi kuti rivhenekere nazvo, nokuti kubwinya kwaMwari ndiko kwairivhenekera, nomwenje waro ndiro gwayana. Thank you. John anoti ndakaratidzwa ndiri pagomo refu. Kureva kuti pagomo refu waiswa panzvimbo inokupa maruramire ekuona zvausingakwanisi kuona uri pasi. Maobstacles ese, pane miti, kana uri pasi pane miti inoita kuti usakwanise kuona zviri mberi. Pane zhuru, pane zvimatombo zvinoita kuti usaona zviri seri. Saka John akasimudzwa akaiswa mugomo refu, which means akapiwa maruramire ekuti aone. Now, maruramire ekuona ndo revelation, kuzarurirwa. Get the point? Kereke ya Mwari yakapiwa kuzarurirwa. Sekera Jesu akati pamusoro peruware urwu ndichavaka kereke yangu. Maruramire ekuona zvisingakwanise kuoneka. Waiswa pagomo refu. Sa Abraham akaiswa pagomo iroro achiudzwa naMwari zviri pfungwa yaMwari. Saka zvanzi ndakukuratidza mwenga mukadzi wegwayana. Kwa ipapo ndakaona Jerusarema raibva kudenga kuna Mwari. Harina kubva panyika richikwira kuenda kudenga. Rakabva kudenga kuna Mwari. You get the point? Ama isu atisi vapano atina kubva kunyika. Takabva kuna Mwari. Taiva muna Mwari nyika isati yavapo. Saka Jerusalema rakabva kuna Mwari. Atisi pano nokuti takada zvinhu zvechechi. Tiri pano takanzwa shoko rakabva kuna Mwari. Takatemerwa mushoko rinorarama ari Mwari. Saka Jerusalema rakabva kuna Mwari. Amen. Iroro kwai rakanga risingade temberi mukati maro yekuti vanhu vapinde mutemberi vachinonamata. Nguva inopindwa navanhu mutemberi vanenge vachinopinda kuti vanopinda mavanotenda kuti ndimo mune ugaro hwaMwari. Saka there is no need of a temple, nekuti Mwari wacho anoshuviwa nokutsvakwa mutemberi ndiye temberi yacho. Avane zuva, mwedzi, nyeredzi kana kenduru namarambi, nokuti chiedza chegwayana chinovheneka mavari. Amen. Ndiani uyo? iJerusarema, mukadzi wegwayana, anova ndiye mwenga, kereke yaMwari. Amen. You get the point? Saka ndo zviri iwe, hausi munhu akachipa. Don't just be taken for granted. Hakuna kungoitwa zvese naSatani. Uri musanangurwa, wakatemerwa kuti uratidze kubwinya kwaMwari. Saka the ultimatum, mugumo wezvinhu zvose Mwari akudisplaya zviri iye mukuzara kwake. Hakuna imwe nzvimbo yaanoratidza simba rokubwinya uku koga mukereke yake iri mwenga wa Kristu Jesu, inova ndimi iyo. Ndizvodi? Saka makadaidzwa mukasanangurirwa kukunamatwa kwaMwari munzira yeutsvene
yekubwinya nekururama. Saka kubwinya kwaMwari kunogara mamuri. Amen. Imi ndimi a foretaste. Kana mukatarirwa mamuri munobuda chadzera chokubwinya kuchazoonekwa pakuguma sezvakakuonekwa naJohani. Muri Jerusarema idzva mariri musingagare zvakaipa. Ndorakanzi kuna zvakasarwa chapter 22, mhombwe nembwa hazvigoni kupinda imo. Vanoba vanoreva nhema vachidziita havagoni kupinda imo. Mune utsvene kupfuurira mberi kwoumwari hwaMwari. Nokuti Mwari ane that continuity, nokuti ari eternal, anogara nokusingaperi. Saka anogara mutemberi, anogara muchimiro, anogara muvanhu vane hunhu hwekupfuurirawo mberi mavari. Kwete ngoti nhamo ikauya nhasi wakanda pasi kunamata Mwari, wakumbomhanyidzana nezvimwe. Kana urwere hukauya wakanda pasi shoko rawakatenda, wakumbomhanyidzana nezvino. Fashoni ikauya wakanda kunamata Mwari, wakumbomhanyidzana neizvozvo. This type yezvinhu ikauya wasiya Mwari, wakumbomhanyidzana nazvo. There is a permanency. Pane kugara kuri mune ivavo vakatemerwa kuti vanamate Mwari. Dai Mwari vaitibatsira, Mwari vaitinzwira nyasha. Tingasimukira. Jerusalem, Mosha,